Zvizana natosara toti unopenga patika at least ukafollow hati yako ka mangwana ucheme nawo yeti iye kusati kwake ka ari kuita dzene iri kuti ari kuzviti kuna promoter ndini ndina silent ndina blot. Alright. And iye chichona to make matters worse iye iPhone wanga toripo pa jeni wanzisa but visa rake ndo akarisina Sinobu. isazongobudo andozvona manje. Alright. Saka akatomba ane mari kwauriwo achiti. Kwandira kwaene kamari. Alright. Then inini like at first andika inini munhu yakambotambira mari yekubula wayo andika akapedza kuti akutotukira na mai vedu nekuti takumutita takuzoti yagarira mari yedu andika. What right boys, we can understand andika. Since muri vanhu vaya ndo kuti iyo takambokupa $100 yemusi yawo yachiguma uri kumavhisa uchita na mari yefiyo takubvisira pa mari yani yako. Ndakazona watore chindibvisire mari yeticket futi wanzisa ra DJ chikuchokwa chanda kudza mwangu unozati nini Sparks it normal days in life yangu kuba ndiri mupana ndikura unozati nomama kaona pa wiki Joel. Fo nomama msetezi shiti wanzisa but unoti manje pastel yangu ndikundidopina nomama ni airport asana mumamele paka airport boys sorry dim celebrate no takatonganirwa ka nima self ndida mama sana gune boss come ini ndotedzera commotion. Hello, muri Zimbabwe and welcome. My name is DJ Sparks. Tisapana patinoita ngwa vhidzo na tsvakiridzo patinotaura patinokurukura nyaya dzakasiyana dzinoitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Welcome again and again dialogue with DJ Sparks. Muzana nhasi ndina guest wandinofarira. I'm one of my fans emunhu iye and munhu uyu ndatanga kumuziva long time before fame. Munhu achinja anofungana maybe ndatanga kuziyana manje but ndatanga kuziyana before fame kudhara ndobona ndatanga kuziyana nemunhu but izvezvi zvaanopisa ari kupisa anonzi iye silent killer mudhara. Hey man. Wow, God. Muda king. Aiwa na blessed. Anisema wex. Tongoti iloki iripa loki zvayo ripachi but ndikoko right fit atisi kuchema sei aduzvona basi ndakakutesa anazvona mkomana ari fit yema samure Zimbabwe inokuti muda kunzwisa kuti zvokafamba sei panyaya yekuenda kuUK but still tasvika kweseko tine nyaya iri very important yamunofanira kubva mabatisisa ende nyaya inga ichinetsa inga nyaya yemaaccounts. Saka izvi zvingwere yaane maaccounts aidi kushandisa chaivo saka chakusiyira panapa ende takamanyora pascreen nemaspelling chaivo so that munowatsoziva pamufanira muchiita se muchitsvaga musazorasike musazonenge nemamwe mapages asiriwo. Saka takanyora pascreen apo kuti Instagram, YouTube zvese zviri pascreen kuti zvive clear musazobva makaita se makarasika this time. Saka mudara chichikatika mambotaura kuti nevane page renyu ranga tichiziva tichiposta maupdates enyu vari kutiwo chii? Tiri kutiraba nepatinokwanisa asati tata give up. Alright. But tangozvona futi zviri wise because ndakambonzwa kuti a journey of 1,000 miles begins with the one step. Saka ndakazvona kuti was like tipakati pemanegotiations mari takatobhadhara for mari kuclaimwa pafacebook manje toimbo tinenge yaita se yakwana but nyange zvazorambawo futi hatisi kumirira ipapo that's takatanga makatanga mamwe platform wide but ivo vari kutoda mari amount hanzi ndikufanira kubhadhara 550 US 550 for page rangu nditengeserwa page rangu nezita renyu ndakatopusha kubva rine 0 followers kozvikunzonanzoni bozi ndakanzwa last time ndakataura naOva achitizoni akatengwa na Tony chii chakaitika zvakatofamba semakambotisanangurwa here kuti akasvika mumaoko amanager aBlot sei? Problem mumbi yakaitika pane mumwe YouTuber wandaishanda naye like he was family to me anonzi Chiko ingari right hand man waElder Shambari from Big Pose. Andona ndiye munhu akawana idea yekuti
mandivhurire page run raserial killer in 2017 achiti iye ndianitase ndianorerana since taiwirirana chinzwisana waize ndakaata se ndakakwanisa kubheka silent pattern yekuti ayabo zvitoribhowo kuti Facebook ichitaura nonichi nemwe munhu hanomaiza mudara handizoite wari kana pressure zvinhu zvakawanda maiza mudara mosa zvida kuupdatewa zvida kana even macontent maschedule ekutoziva kuti tikufanira kuti next week tichiposta chakati tikufanira kuti tichase saka iye aizviita and he was good pakuita se pakuzviita zvinhu and all along muzero followers first live yatikaita kusvika muzuva ranhasi account iyoyo yato yaine 270 something thousand mafollowers waize but pesa apo inini hasati ndawana mukana kunge inini ndichimbotaiwa ndane control futi pachinhu ichocho waiziya saka zvakatika ndezvekuti its like through situations ndachinzi aona namo muroyi baba namanhu akodzesa kuti mutadzirwe nekutotadzirwa futi imimi zvichitenge zvisina kanachi basa maiziya zvichokwadi only poor people ka ndo vanozongosara vachita se vachisafa at the end of the day but the moment yakaona kuti mupana wangu uyoyo is like munhu kuti palife yake iyi andika ane ma-ups and downs ake pazvinhu zvani zvake andika sampano enga muposition yekuti ari murani netumacrime twake andana at the same time ari kuda mari then Tony akabata temptation kune mupana kuti nditengesere page andona zvisinei iye semunhu enge email yake ndiyanga akacreata that page akabata se akatotengesa kunani kuna Tony ndisikaziva hangu kuti akazobhadhara mari but andifunga kuti mari yainitaurira ndo yakata se yakabudisa but anyway isusu pabusiness takaunderstanda chinhu chekunzi payment inopedza business as long as iwo kana iwo hauti iwo waita dhiri nini usina payment yautati nanditi inini ka waiza pasina payment ndotoexpectera kuti ndichapiwa account yangu peki sasova ndakati aiwa ndikutrya by all means kumita iwo zvavari kuda andmaize and so far ndakatokavha imwe yatosara shoma saka munhu anofanira chipiwa mari iyi ndiovheka nditoni saka ini chondinetsa panyaya ndichekudayo kuti manager ovi vanga vaine page iri pesa apa tona atoripo and everything zvitenge zviri normal zvatange zviri normal because it's like all along Tony ane page mumaoko make somehow because of general somehow because iye akatocalculata move yake asati ariita kuti nini ndikahodha Facebook ikai in the name wekuti ange pamwe ndikuti chi was at first days Tony aita ada kuti manager wangu pane kakutodhonzerana kakamboitika chi between the two mumwe akatoti inini handikati didli mumwe angundota naye madhiri handika tichita mabusiness tasetoirana vanogedze even vanoshare kana the same chi kuti wangara panext nepanext kwari pake waiziya vanenge kuwirirana ukavochi nekubatana chiti one love yani yavo zvoti general vakangoti ini mufesi wangu zvokuti iye akataudza kuti arikuda dhiri saka mumwe wangu handimujambewo padhiri rangu handimazvona saka indaivatritawo futi sekunge chi ndikujira nemunhu chi one handoziya but problem manje yakazonazotanga chaipo patikanzwa kuti Tony akumanager yachi blood heish ndo pakatanga ta problem saka Tony akazvipinza mumwoyo inini handikati hangu kuti enga nemabad intentions but ngatiti pamwe enga igepa rakatoona remari like mabusinessman anzati ndikabudisa tuwaya because mpanauyu aitosoftwa netumari apo akafoni mamwana apo wakanaka 20 apo akamarike mbanje andazona achitovharwa za chinhu chekuba chakachipa
Handa zasa chinzi mana mteka zvinhu zvekuba. Anenge ane chi? Anenge ane mhosva. Besides handa zvakachipa. Anenge atori nemhosva inonzi receiving stolen chi property. Hani mazviona manje. Pasera iyoyo. Because unoti vanhu vaya it's like vanoda zvinhu zvechitsotsi because zvakaita sei? Zvakachipa. Akabudisa $50 $20 kusvika kuti manje ndakabudisa $550 pati which means ndo mari yari kuda kunani kwandiri. So paundashingirira yatosara ishoma weze saka pamakavapa mune chamukuita pamukunyorana pasi kana kuna ngoti unondipa Sparks akuza chokwadi Sparks. I'm that kind of a guy who'd wanoenda ndichitaura especially ndakagara ndichitaura andinoti iye hapo ari kwaari chinhu chekutanga chachanini chiramba panyaya iyi kuti unenda upikiswa wanziswa mangu kana kunzi hanzi nditadze patikasenderana izvo zvina nidi yekuti tisenderane pasika kuti ndikuudzwe ndakakabva naye iye mari kusvika pakati ende iye handifunga kuti angate problem yakadaro futi nekuti mari yangu yakwana ozondita ndinosenderana pasi anenge anyanyawo kujairira kwacho kana ndasara ndisina option hanzi desperate situations they call for desperate measures hanimuziva chandisingazongode chite kuzongoita unwise decision making ane pamwe yekuti ndazopedzisira inini ndapamwe kuti ndatoni mhosva maona apa yeti inini ndikutotadzirwa mwana wamai because account yaya ine zita rangu brand nderangu ine content yangu hani mazviona manje zvekuti iye akatenga maairtime aita sei ndamboti ndauda kubatsirwa kuita sei kutenga chi maairtime mabhandi kana kuti ndibatsirwe kumanager account yangu saka munhu isachinzi anokwanisa kucreata yani yake waize but hatiziye uzati life pamwe ndijaja unenge une chirevo waize mwangu but inokwa ndibvunza nyaya idzi handinatsokudza vanhu nemunemo ndisiri pakuti inini ndida kuzvichenesa because pamba pacho nende akasviba kudhara waize handikapedzi nguva yokuda kuzvichenesa inini ndakatopendewa break andika nditori break nakudhara waize saka it's like I've learned waize kudhila nemasituations akatongapi ende futi ndichiratidza vanhu kuti inini handimbunyikizwi waize isusu chete vanhu kuti takakura life yatikararama but tikakura nekwatikabva kumashure tatorwa advantage waiza mwana mai especially kuti mari yako yatorwa ndika but the thing chindatangotaura achibvunzwa mari yangu yatora antangotaura zvemadrugs madrugs aanotisangira dhava nemachi ndisingazive kuti munhu anenge adhava nemadrugs andika haachararame nevanhu handisina maraitsi kana kuti nekuti uretomoti madrugs acho iraita avanotipa ndiwo pamwe futi because dzimwe confidence dzemunhu anenge achitaura zvinhu zvakuti umwe anenge akadhakwa wese mwana mai vakuti akazoura tine face dzekuti face dzedu dzine kakungowonesawo vanhu hora pamwe akanaka neri fani tuma moments twemulaife wese but still remember kuti ndiri munhu andika inini handimbopeta kamboona drama rasedenkila ndikasekerera inini drama iroroka rinodzoka bheki uchi kulife yangu ndondakakalkulata kuti ndomakurira ndikaita handaize ende una life inozoita hardika the moment when the victim is the victim understand but chii panyaya yemari panyaya yemari apo because panyaya yemari I think ndo pakazonyanyotrigga kuti muzosvika pakuti wangu inofamba so ndakufamba so panyaya yemari papasine here papakatosainirano pasi kuti akareceiva mari right pandataura papa Sparks ini ndimunhu wekuti Sparks ndobhiliva kuti only the truth wanzisa usituchi free waiza mwana mai the moment unotoda kuisa statement rako risingarevi chinhu just to satisfy ivochi jiz wanzisa munhu ada kuwanisa chibadman chani chake chaakaita kana chigai chaakaronga handoziva inoprefer hangu munhu kutoti anokwanisa kuzoti aiwa ndakangoitawo yandikaitawo patita sei upenyu hazvinoti inini hakazike kutanga mwangu nditore madzimwe mari dzandiyabvaroba nchikuweza mwana mai but still
life goes on. Andeze mwangu. Ende madoors, unotopena madoors manyuani, unikuvhara. Mamwechi? Madoors. Basi ntonono atendibiro mari unoziya ndashanda nawo. Ndapedza ndasiyana nawo. Andeze. Kupedza ndato ndinda kutopisa ndakutobhuka kupfuura vanhu vese. Muchidzanisa weze. Pasare yangu inino zvematroza angu andoita se. Andikarova nemaworks andaitawo mahobha mangu andoita se. Andawekawo weze. I work very hard and they deserve it. Zvechokwadi. Ansana ina ndina ukona kuti difference iripo. Some people they don't understand fact kutika. Iya kuchanza vanona kuna notora manager unge sponsor ungechi. Ini manager akati kwasa tondita something yongoti angondi akwasa tondwedzera mari yehembe dzatoshisa video. Andeze. Nyangwe mari yacho ndiye video yacho ndindatibudisa. Ndokwasango appreciate that little. Ene ndo prefer munhu achibudisa mari yake ega kwete kuti futi ini chimanikidza kaoneka achifoswa anonziza zatsoe kuna dhirere harisina need yekunzi contract chichichi bozi zvinhu zvakawanda zvoti hatikwanisi kuzozvitedzera zvakatara onyora materms agara anosunga wana munhu anoita nacontract ikauya ka utanga dotadotaka materms ndo level racho reprofessionalism but ona mwangu first get the money first. So sometimes unozera kuti mayuti totambara mari necontact yanisaka kuerenga because ine level mapage inasoenga level mapage zvakanyorwa ipapa pana kuti chinyuwani stereki but imimi pane here munhu akakuudzai kuti mari yanga irimo yabviswa imwe yanga iri amount yakadayo right. Ndosaka ndatika pamwe pacho intelligence dzinoita kuti iweweka unokwanisa ukati investigator nyaya handika then alright ina ndakuudzwa nemukuru kuti ndakapuwa mari patone 2 weeks handonzeri ndatozonzi mudarakira chimboti nhasi mutomototengera something chete mukangoende matora mari pesa papapapa chimari zekurufaro kuswani indikatoti munhu atotanyanya kuti chiwi kati akuti rakapemeleka ndikapiwa dharaka ndikadyawo zvangekeswani hanimaziva ndara ndipakatozona kuti aiwa maya kwewe handi general wachinotambirwa vachinopiwa wanichi pasuri yako yethanks then ndipo ndakaenda pafacebook ndipo ndakangosecha dzina kuti for myself kuti alright, this is general, this is one, this is envelope yakauya nemari ngene envelope white maenvelope yekumabhengi aya anenge ane mastach weza mwangu akanditoti pamari yangu pembakawanda $50 mastach ape pasina $10 $5 aya ekugaufa aya anenge achiziva vanhu kuti ndiri kumahameni weza tore zvimanotsi kuti maplane ekambani andoziva saka anouya ari maplane aya anenge akasunga ari mabhombiri akanorohwa ari maUS ari mastach weza mwangu imari yekuti imari inenge angasimuka kamwe kekuti kasimuka kokanzwa kakanhuhwirira nyasha dzinenge dzakuloketa pauri iwewe weza mwana mai right akuti see right envelope wakatarisa send what envelope ndiye kubhengi andoziva zvese zvinoziziva nekutarisa video andoziva ndakakwanisa kuona malupos akawanda nekuona video kuzoona kuti aiwa ini envelope yandakapiwa ndakapa envelope yekaki aisiriyo ndakapaza envelope rakakuyo rezo rindanga yari yasikava mabhanana waza mwana mai but mari yayo ndozoya professional andika nepascreen una kunyadzisa kwazvinoita mwana mai pascreen alright after papo rimwe video ndasangana narava andika amena nokati handafoni hanzi nini handafoni handadroni handika handina chii amena handinazvo handinazvo handidika but ndine tune handika right inini anoti ini ndechiziva zvese dambokuratidza kuti kune mufuti video futi yanhasi yatouyawo futi seimwe mbasera yekunge ndichiona futi zvimwe handika ona patiktok handika apa ndazviona manjechi ndazinazoona kuti aiwa right somehow inini ndiri right yemwe envelope iyoyo handoziva mana mai ndio mari iri apa yakanzi bosan hanzi bospara handika bospara havasisi weswan andinoziva but bospara vakabudisa 5k for 3 artist hanimaiziva but panguva iyo ndopakabva pabuda ngwere mukelight hanimukuzviona ndakataura ndakunzi ndikurwadziwa nechi nengwere dzemukelight hanzi dzakatora chi
but napana handivazivi, handitomuzoti wakabva kupa unoenda kupi, vari kuita sei, wakupona nesimba, but ndati apa pari kunzi chii apa vanhu vokuredzai mudara hanzi bosani para handiya bosi para. I think munhu wese andoziva ndatoshamisika ndichitozonzwa mashatautsika kuti ndabhisha kakutotaura saka bhisha akupesa pakanyarara atozondonisa mumwe wake kuti ingoti papepa itotorwa mari yechichichi vaisa mwangu zvoti pamwe pachoka chapindi nechirona manje ndingananzimatoni hachakuzoti kune hachandionese kuti amupana wangu ndatoona kuti madinga arikuita se akakusamukona ndichichi isoso hapana mnachotaura hapana mnachati achandiudza bhozi skila anonzi skila waka hapana pekuti iye pangadaidzwe iye pachitira kudaidzwe inini pachidaidzwe zita rangu zvakaita izvozvo inini naye ndiani anokopera ndindakukopera iye kana saka ndo ngweremukelaiti ingweremukelaiti bhozona akauya nedhirama chete mukeremani ina nditozive paanogareni ndotinopanha wangu wandinawo everyday waiziva wapana ndinoona kuti mutumwa wati manyaona sparks manyaona nhingi endesa ngoma kwakati inotaa vhidhiyo redu nyowani tidai so waiziva wapana chaicheyo saka wafana nangwerelaiti nangwere kwamutoko awasi wafana wako isoyako papa zvichokwadi irobhari yeart but inyaya kuti isusu hatinozotina hatika ichi illuminati wanziswa mwana mai tinezongokuti aiwa zvakanaka ngazvipembedzwe ende ndisingavhunduke handingavhunduke munhu akakopera nezita rangu inawo ndaikopera muziva sparks but pasi anabva ndambokopera zita ndikoperesa lisa kombosene ndanyora kuti my name is Lisa handidofu rinani ndofunga poisi ende unozati dofu rakanaka rinotira kudzidza everyday vaziva mwana mai oso wafana bhodzi ini chainondishamisa kuti bandakazomboona wafana choro mafisea uripo wangu cool down uchiita sechii chakaitika kuti uzo cool down. Let me tell you Sparks, vanhu they always misquote, they always vane zvavanotaura zvavanofungidzira pamwe ndindaita se ndataura ndo zvandikufunga ware mwangu ini ndoti ndiite sei ndikubva kumba kwedu ndatodaidzwa nachipa zinzi ndasiti kunoita promo yeshow yedu wana Saturday ndika ndapinda inini ndipo ndasvika mustudio mutonzi nhasi taunganidza mbwiri dzese handaona first of all handina need yekunge ndichifeel offended nekutedzerwa ndakati ashamed nekutedzerwa nekukoperwa ndiuzo nditoita stress iyoyo handazviona but ndakaita ndechotika since imi mazvo accept handika ini who am I handika kuti ndingoti abo ndotongoona semama artist ndisingatenda kutozviku because ndakadaoda kuzvicalculata ndopane ndakazinazoona kuti iwe but inini ndini ndikutorobhoka kana ndikutoita se uandastenda pane nginzi yangu but then ndazoudza vanhu kuti aiwa futi ona panozosiyana ngweri dzaidza nini ngweri haikoperi saka nayo uchikopera ngweri wagara utori against futi ngweri yacho because ngweri pachezvayo ngweri haikoperi wanzisa so kuti value mwe munhu akapenga kunge inini kuti munhu ndiaikwasaona kuti akapenga pamangoma pachifanga pageneration yese kai hazvichokwadi soja love ka he was the great and he will always be waiziva and tine munhu akatonge iwayo yaka kana ndikade ndisiri paposition kana dhanso ingade isiri pairi panapa waiziva mwangu bozokona kuti nyambo dziri kutoitika kudhansoka ndati handikunyeperi mwana mai kune type yemalyricist andoziva kuti hatipe takazviaccepta even spirit yedu nyange tikanzita tase inotorise again waiziva to stand again for the culture for the culture and for the people waiziva chinhu ndechegeto ichichi chedance you can change the DNA aidikalazi vachidanzi mangatengesa dhanzo ipopo manganodhisana nedhanzo pamaembana noipopo right ini ndandadhisana nemunhu wedhanso because I am the dancer. If I diss dancer, I'm dissing Silent Killer. If I diss reggae music, I'm dissing Silent Killer. I'm also disrespecting Vibes Cartel, my mentor, kana Big Signal, kana Caputon, kana Bob Marley. And what's this? Inini nakamila uli mama blacks. And reggae, and it's with reggae, but I feel reggae. Alright. Which makes music yato imba yaka iri powerful kusvika palevel kuti even everybody turn against
hatife takatengesa dancehall ende dancehall hatife takabvuma kuti dancehall yaoverridwa nehip hop. Boys am ndichikura ndainzwa kuna unoinzwa Jaru inanzwa Caputon na Buju ende yawadza kuti this is uya anonzi Buju prophet andaziya chete kana manamba ake andika pana manamba kuti kanazonzwa Sparksika especially parigika you understand kuti right apa pari kusimbisa inonzi black people supremacy. Weza mwana mai like Caputon nataura kuti isusu I don't care about ndaretwa pa billboard andaziya so zvakuti Caputon akutuka magays malesbians andaziya mwangu vanashana tuti moko kuti amusachase madhidhu kana kuti machichi vazama mwana mai why culture yako representa yengoma the hardcore culture zvekuti anzi uyu ndewe mbanje kumangoma aiwa mangoma I think mbanje haasi madrugs anoziyewo boss katero pa performance yake yakaita musatatoona aitobakidza right aitobakidza that is cannabis correct. Can you believe kuti ku UK kwacho kwandanzanzi ku UK chichi cha mbanje totodzinga mupharmacy sorry zvinhu ini ndakabatidziswa ndudu pamberi peke police iko kunonzanzi it's for personal use vanzisa for my medical manzisa bwezi but kuno kuchete ndotoda kudhipiswa nyechi tangameda cha kuno kumana ndingatobira nemari yemaginseka wezi avana nemuoshaka avakatandara sha titoona pa TV every day vana nemamuosha unoziva it's every day vachita zvavari kuita like nothing at all wezi like isusu manjeka pake patinochema mwana maka papata ndiwonekeka vanenge vachimbofila kana kuti simbatsi vamwe vanenge vachitarisa maziso kuti akaita sei andika kuita maziso mahombe hazviro tinonodhakwa pfuura imese andika unomboziya ende waleti kudhakwa kwemunhu kana munhu kudhakwa kwake handisina chinhu chandakubira kumba kwenyu handapisa ndakadisturba kumba kwenyu asi andatomboyozorera kumba kwenyu hausitomboniona ndichitorova but iwewo wanditarisa ndakabira paTV wakutaura zvembanje dzandabhema kupi mbanje dzamusange mandisungira evidence handisungirwe mbanje because inini ndosunga ndega mbanje andisungirwe mbanje kana polisi yatoene cheni ndosunga ndega musanditoende mudraw maiza pasariani yangu zvangu waiza mwangu ini ndakatotembawo sometimes kuzvidefenda because ndikasatodaro ndopedza ndapuwa kuti nemhosva isiri yangu wanzisa noni ndakapitwa nemhosva wosanenge akatada mari yake kushow tichazongoti aiwa arambira mutereti out of all people. Saka izvi manager ndiani ari kumanager? Manager wangu pari zvino ndakazisa maoko maJehovha ari Jehovha akazvarwa menja waize mwangu alright pari zvino ndiri kumboti vanoita maitiro enyu itai maitiro enyu andika if you want to reach inini namba dzangu atidze dziri pachina nyange kwanza munhu anonzi anolinga nini haufanobva wamufonera ubva wapedza nedhiri randisiri kuziya ndopa panozangobuda nyaya dzekunzi ninge akazobirwa mari yani anosara futi angoripa black saka izvi zvakuda manager ndiori kuzvimanager munhu anoda dhiri newe ada kuimba newe ada kudaidza kushow ada anything to do with selling key anofanira kubata iwewe anofanira kutaura nini anomaidza kumwe mangu kana kuti futi andirambidza kuti iyo Sparks itafonerwa newe ndakatozvina kuti dhiri handikwanisa kuita dhiri newe handitadze kukurifeya kune munhu wandiri kuti uyu anokwanisa kuita representative wangu pamari yangu padhiri rangu ndiri ndikuita se ndiri kukurifeya but there's a need yekuti inini usapedze dhiri nemunhu waona usati wabhilieve nokuti akuudza kuti ndindobuda ndiri pasaidi vese ari pasaidi vamwe vacho havatosiri pasaidi zvechokwadi waiziya ndopangu ndozvimenga mupinyi zvikutotoita sei waiziya bhozi sabotage inotangira mufamily waiziya zvoorati inini ndakachamisa ndakutirwa press conference andiya kuengland waiziya mwangu panguva yekuti ndiri kutaurirwa zvekunzi ndawanda mutoireti nemunhu ari kuuk saka inini naye ndiani akatota ndege ichiputika akabva tondibudisa mundege inoputika mberi chii chakatsoitika panyaya kuti tangopinda vanyaya kuuk chii chakatsoitika because ini ndine mavhidhio ndakakuona mutori paairport right thank you
kuenda pa-airport zvinora ndokomblaya ifoni yangu izi Sparks handikuvanziri Sparks as an artist handiri muna nani management yangu like last time takapuwa payment ye 3.5 handonzisa ini na manager wangu general anda badiri mnakatanga uta diri ndishambari akasena 3.5 this year devakadzokera una shambari ka overhouse tina nchana ni affairs dzemkomana manje this time ndakaona mari yakauya na Diva akamumamira motikari mageneral uya yakari manager waBlood. Alright. Ende Sparks pampachoka unoti pane evilness. Big up ka ukatonga watonyumwa ka zvinana natosara toti unopenga ka batika at least ukafollow heart yako ka mangwana ucheme nawo onziza mwangu because umboonere kuti ndanimbokutaura chinhu wani mwana mai inini kwandikubvone music yangu ndichienda ndika handimwe munotoda kutoona development yangu handika pakere yangu zvimenga mupinyi zvandakandira munzira dzangu nanyanyiro waize kusvika palevel rati ndakazosvika pakuzozvona kuti aiwa inini at the end of the day it's like I'm losing everything handonzisa for nothing waize mwana mai kusvika papoint kuti inini ndakazoti aiwa iko zvino ndakumunhu kuti I'll stick by my words onzisa not by someone's opinion onzisa bozi pangoyo yona kudzwa kuti unombozera kuti ndaitoma nikidzgot nikupinda mundegi inini nana ndikutaura kuti ndatanda sikuda kupinda mundegi musati mapinda mari yangu right so dauda kuti kudzosera kumashure media diri chiro richiitwa nakaitwa nemunhu anonzi Diva yeye ndakataura Diva ende diri dauda kutaura chinhu wani Sparks ndakaziya ndisingatotungamira onzisa mwana mai alright bozi ona it's like at first munhu akauya nemari andika achiedza kutopendesa manager wangu andiri general andika ari kuedza kusvibisa manager wangu ari kusaboteja diri mene dzinotora mari mene dzatotsvaga mumwe munhu okupa mabhatina ndangu ataya maya ndipe mari yake ndinomupa silent yeti iye kusaidi kwake ka ari kuita dzenye iri kuti ari kuzviti kuna promota ndini ndina silent naBlood. And iye chichona to make matters worse iye iPhone wanga atoripo pajeni wanzisa but visa rake ndo akarisina isazongobudo handozvona manje alright saka akatomba ne mari pauriwo achiti kwandira kaene kamari alright then inini like at first andika inini munhu yakambotambira mari yekubula wayo andika akapedza kuti akutotitukira namai vedu netitakumuti takuzoti yagarira mari yedu andika akasaya totituka kuBlues waiza but akatongo dai mari yane muyedzo kuCity Sports akanomamira motikari mani ndatotaura ngokatadza ari selekira ndianopenga but general nyango kwavunza ka general motikari mageneral makatasi makamamiro ende panguya kuti isu tanga tenda ku stage waiza mwana mai ende Diva kwani kwachidzoka kumota nemunhu ingatenga tasiyachi iye iri clear isinya inguda asina demo witness kana right atina footage chete but izvo zvakatase zvakatika ende right madrama de kunzi ndisu taimecha iyoyo like sezvo ndataura kuti dezvazi ndarambira mutereti motenga sina ukiwe motikari akatora makey kuna shata wale iye Diva alright ndiye ega munhu akatora makey why so you are performing and right after that nakatanga kuadressa back kuna shata wale bozi ndakangonzi iti chuzwa news dzakandibata ka then I could say aiwa hapana munhu anombonzi abva agonyera mota kuti apinde kuzomamira mota handonziza chekumi kuti general munhu anga nemakey vhezi ndiani uyo Sawira wa general ndiya Sawira saka iwewe chitaurire iwewe ni makey iwe ungoni makey ngwezi saka iwo ndi wata sei andikuzviona manje silent awa ini wangu ndio farira chokwadi kurarama kwavanhu andiya wala iti silent saka ndiye munhu akaya nedhiri kwauni ndiye munhu akaya nedhiri kwandiri pesa apa paitosva dhiri ko mavhizita makatofambira zvese zvakafambira mapasipoti akaitwa zvese zviripo exactly that's here right then muswe show chichakazota kuti uzotiwe bozi ndakakuona paairport inini chichakazota uzoti no ini handichade kuenda thank you
mandikutaridze ini ndakakopareta zvekusvika pakubvuma kuitwa zvese zvavaida, but ini ndakangoti chete handisi kunoenda mundege waziva at least ka mune 3 waya mufanira kunita se kundipa ndichibva ndasi iyi mufanira kusara pajeni pangu. Ini ndakazvisaura chati WhatsApp yangu iri apa mumukoma wangu. Amaitaura nani apa? Apa ndaitaura na Alex, the program event manager wechi Y2K promotions. Right. My WhatsApp inachanisa WhatsApp, but for the sake of ndi communicate navo ndakafoswa kuti ndita se nditenge chi mulaini WhatsApp weza mwana mai right. Uyu anonzi Alex uyu arapo right. Zvakanakira mafoni anenge achiupdate time mazano takarirutsirwawo kuri kudhara zvede zvisina evidence weza mwana mama uyu arapo. This is my promoter and besides of kuti how come imi makati munibhadhara 3.5 the last of last year because you know how come makupasisa deal re 2000 muchiziva kuti munhu amuri kupa mari ndi manager wani wablot ina blot Sparks sori zvenyu andipo mari yafanana na blot inini weze padhirani over the years zvakachinja takamboita kanzana but over the years zvakachinja inini sori zvenyu ndona ndimboko but murokari neda 1.5 boys mchinoona ndakamhari ndakati mapanapa ndisingatisa une loss vanhu vachinatso celebrate vachiita profit wanzwa kana ndakunzi ndakusvika dhiri 2000 kuenda ku-UK by Ginya ndakatsika Ginya handika then I have to compromise again kuti ndichiwirira nezvakatoitika because it is already too late handika alright yepano manje pakuti alright boys we can understand handika since muri vanhu vaya ndauti iyo takambokupa $100 yemusi yao uri kumavhisa uchida una mari yefiyo takubvisira pamari yani yako ndakazona watore chindibvisire mari yeticket futi wanzisa ra DJ was DJ at least antadze kuenda na DJ wanzisa mwangu alright zviri zvebasa topanona tiri 3 sana ikila DJ na manager anonzisa but at least ndakati alright kokuti sana ikila na DJ wake ndinopengero vanhu zvangu ipapa ndika ndo wandisa chingopengo zvandajaira vaonoti ndoita problem nevanhu iri mafanza angu andana even kana iwo vaitofara like last year utakata a very good show waza mwangu but andikaona manje nini vanhu vakawa like last time ndakata futi same noise naye noise yekuti ticket nderangu ndiro ndikuenda ne810 andika but still kwewewe kundirerutsa kudaro baba harari watovaisira 6 madrum maband members yeti haasi kuimba na 30 minutes pastage makazi auya nemajensa yeti makazi haana na one supporter handika rekuti ndinoya kuzomunzwa ubhawa atone 3 years achiuya kumashow asingaimbi nenyoti andozonozoona kuti ndanyeba dendaimba kuma 6 nana maititi pepe because apa pachaimbika hapana pano vanoimba vanhu vavaka pane nguva dzedza kudawa mafokufoku waiza mujama ngwere unozoti ini ndakutora chinhu wani mwangu ini madinga anontongo pamba chantorwadza kutondiudza kuti silent utota sei padili like what ina ndatofungidzira kuti I don't impress them ndatifunga kuti ndabvalio kuno kwavari but the moment inini andikazonzi nini ndaramba kuenda inini andaona apa ishi Sparks ndoba kwatanga kuyo ma screenshot yarapa wona Sparks muswechi ivo vaitanzi vakambo wangasiwa nendege bwatenga imwe tiketi aiwa andasiwa nendege Sparks ngata nechokwadi Sparks haunoziva kuti silent killer akaita check-in but handisi kupinda mundege chindipereka mari ko Sparks handitengesere shiri kumburuka Sparks ndakadzvarwa kuHarare Sparks handitauronzi shiri njiyo iyi ukuti mari iyi iri mudenga handimuzere boys ndopenga here nini boys ndojutwa ku handakupusa nambokuudzai boys zangu maziam ende wona nini ini panotanga kurwadzwa nevanhu vakawa pamoenda yavandangotaura nyaya dzemadrugs kuti kasi ndakamboti nditengere madrugs vatondianzarira madrugs kuairport sezvinonzi ndatenga kutoenda kuairport muzorani museya ndichinetswa nevarungu kunzi senda unganiro sendatirwa noizi pandege vangofuka ngoti hameno pamwe ndingoriwo hameno vakati ndinenge notorious
vakutoto ndichibvunza kuti ndine passport yangu ndakati aiwa maoko enyu zvenyu habati passport yangu handoziva mwangu ndipamboti vamwe vaitoti aida kubhema mogo ndege but inini ndakatoenda kucreche nekuECD ndakaenda kunonzi kuinfant school futi sandaenda kuprimary unomboziya ende ndiri muno ndedzakana pachikoro changu inika pareraika pangazoenda secondary I think it's the highest pass rate panyaya pamakore iyayo waiza mwana mai at least zvangu ndine kamari kedu panenge zvakazoshanda kugwazha waiza mwangu 1 pakucalculator 2 pakuziya mhosva pakuziya chakanaka nepakuziya chakaita se chakaipa anoziya pakutoti even pamwe warati makore esaya sparks warati dai makore esaya sparks ndaitopinda mundege but ndada ndikudza nyangwe nevangu vaniperekedza pane kuti vaniteerere kuti ndikuti chii vamusikakonzoniteerera waiti pinda mundege uende inini ndakatoadresa kuti wana iyi alright can you believe sparks kuti chakanyonetsa ndechete chi ndikuda $300 yekusiya padheni because akuti ndidhiri ravo ndaiziva kuti ndikuenda kurandani ndichadzokanisana nachi sendi last time ndendinavo vanhu vavo I know the way they operate. I know kuti ndiyava vanotsvaga maloopholes vanotira kutokuti iweoka nyangwe kutoti iye ndiyatononoka kutenga tiketi anotoda futi kusablame kunani kune iwewe handiziva mwangu saka ini ndaiziva vanhu vandokuta se saka ndakangoti chete inini enogoona mwangu ndakatogarawo bhamba namai mwana nemari dzangu maishu zangu emanhikirinzi mamaintenance machichichi mabande waiza mwana mai zvoni ndakagarawo bhamba its like ini ndaifungidzira kuti chazoenda kuairport musi wechingano panakabata boss I'm doing the preparations nekupenga kwangu but musi wetuesday ndaitoziva kuti ndikuenda kuuk so my preparations anofanira kutanga chi izvezvi when to make the matters worse wanzisa ndipakati pekuti inini ndatangozwa what is 300 handika but 300 ndo yandikutota se ndio mari yacho andikuti ndipei ndisiye uyu ndipinde mundege ndiuye kubasa but futi still what is 300 varikuwa ndini mabhiriyoni avo anoshanda wani ukandiri izuda bhiriyoni rachivhayo kana rachigayo because inini andishandi yakanatsa 100 rand pamari iyoyo unomboziya saka kwandiri izuda zvafanira kuti hapatori nachi mari handishandise nemari isiri yaisakazoshandisa ini maizapesa mari isikakazobhiza izuda kwandiri haishandi zvafanira hipo waiza mwana mai ndokubhilipika magic ndiyafana Bill Gates exactly waiza mwana mai azvinosiyana nema-AI intelligence waiza mwana mai ma-artificial intelligence mari isiri yako hazvombosiyana kamwana mai because uona ti hapati pachazombobeka zombuta se yazombuta yangu yakashanda kana saka iwo waida 300 yako kuti uye paground sparks nekutoziva kuti ndikasatopuwa tsiri waya ndonatofane nzara kusvika ndadzoka can you believe kuti last year tatati 2 days atikaitaka dzekuti kutange vasinei zvekuti isusu tiri kuitei tiri kupi vakazoya chiti ya press conference pandimatiudza 4 days before show mukurwadza futi tuma expense mukutiti matipaka $100 kakunzi kari kuminuswa papayment yayo alright baba macheso vane mberi kwazvo bhendi but inini ndina kuselecta chete zvemabhendi asati anyomhanya stereki but kazotoda bhendi iyo achitadza kutipa kana DJ1 wangu hana hatisi kupiwa nekuda kutoridzwa na DJ wavo iye pakuta sei ye ingachirespecta kuti senikila ibenzi saka kuti ubenzi wake waka anotoda vanoenda vanomuperekedza kusaikatriki yanika ndo vaanongonidha futi even pakufamba kwani kwake kwadenda ndiri mundege ndakatanga kuzoti ndada kuburuka ndege ichifamba chichaitika bhozi dati mbatisise handi mundasa panapa atinga amai vangu devangatora penyu handifunga kuti vaizvifarira handiwanziso somehow ndopanange ndicelebrata pamwe pacho but ndisaka chinzi ndikuita se ndikuchema ndo upenyu hwacho ndakazonzi upenyu mutoro hatobvira zvambonditira easy anaiza bhezi angu ini ndongofesa average blame yani to make matters worse people they joke around inini neserious nemari yangu randikagadzira kunzi ngirozi mwana wamwanga first I'm not afraid to say the blood clot truth
Sometimes even nditonge pamwe sometimes ndikutotaka government but not kunechi comment against because I'm not political leader, I'm not a religious leader. Handazere mwangu. Ine ndingoronde zvamani ndingoroka freedom fighter wo zvangu but still ndisingade kusaizwa background rangu. Wanzisa. Pada service yasenekila ka. Ndakada tot aiwa chi respect ibenzi arimwe mapirisa amajaira imimi. Amnoziye mimi. Ando moyo nini ka expense kangu. Saka one zvinenda ni expenses angu. Handeza mari dzangu. Basa rangu ni nguwa yangu. Wazia. Mnada senekila antaura na senekila padiri omita ma requirements ani asenekila. Kwato senekila achakwira mndege nekuti chete arikunzi nekuti senekila akasiwa anobva anotya kuti azonzi imboko. Aiwa handisikutyira kunzi nzimboko. Ko zvekuti zvoni Selekila ane zvakarota ndege ichiyewo. That information yakabva kupi yo? But it seems as if ichaira tusende ku UK is because havana kupa mari yako yakakwana. Exactly. Ndo zvakasenda ku UK. Saka idea yakunzoni wakarota. Right. Wona mwana mai. Unomboziva kuti pakutsikirana kwedu isusu vanhu vatema. Kutse chigaratira nekupema. Wanzwisisa. Right now they are turning against me. Alright. Vatazotara chokwadi kuti imwe Selekila engakagara motikari. Ndakairwa netumadzara tumasutu tete. Wangare tinozotata ndinonovhara ndege. Takatotonyorwa mari yavo panguva iyoyo. Ndakatumira chitiketi chakanzi 1.5 ichichi but ini 300 yangu haisati yauya. Alright, amutsozona ndakatobatwa brukonza usikuendeyo udontiza ndikanoziya. Unoziya mari yayo unosadzoke yo. Unomboziya izvozvo. Wasa wakakwanisa kutenga rimwe tiketi rechi2 but havana kukwanisa kupa 300 yako yawaiti ndikuda kuti ndikini. Alright, azvinatomboteerera Sparks. Chinondirwadza arifanira anga chendimirira. Anotanga tonditi ini ndikutomoka because zvinhu zvandakadresa acha ndatarisa kuti iyi message iri apa inogona kuverenga mascreenshots akaya parati mumakanda nevi manewspaper. Andiziya zvinhu zvakakosha mwana mai. Andika uyu ndiye anonzi ani Alex uyu apa andika waiziya pesa apa andika chizotaka uzoti muri sei boss I'm desperately waiting for something from imimi andika iyenge $100 akati $100 yaya ndakaizoipa ndakaipa akatumira wangu mfana nilalo kati muta but ona yosiuka hauna kutadza but next time ndibvunze kuti zviri safe ndikutumire mari apa ikanonditase wanzwisisa because nyaya dzemari andika then apa ku $100 engere chini $100 ingere kumutapa kumavisa inge chinzi ndo mari yefuel nechichi like ndakashandisa mari yangu anonzisa ndichaunderstand that I was still iyo iri kuuya yekunzi taro around yekumavisa kumavisa ndakatangira munhu wese kumavisa ini because anzi pane vamwe aitsvagwa shake kwandika but can you imagine visa rangu inini ndakazobuda muse wallet zvotozi ndakatozoteera inini chitonganzi handakatadzotobata tiketi rangu rekutanga because of visa. So vari kukalkuleta futi izvozvo paexpense yekuti ndiSelekila futi imhosva yangu here kuti ndakaenda kumavisa handika ndingwadza mukati ndiende handika ina ndabvuna ndambotsvagwa ndikashayikwa ndakatonoapply visa racho but uyu akazotsvagwa achizouya achiningirira ndevisa ane visa raakabuda nandamachisi vakatonziva vatungamiri vaitase vaenda handaziya sandisingaziye kuti inini visa rangu kudhilewa kuembasi kana kuti kusubmita vakasubmita neorder yavari kuita se yavari kuda handaziya. Alright, where mbunzo wangu amusana mayatsondipindura zvatakutsikana nyaya yekunzi makarota ndege. Alright, thank you. Chichakambonyatsoitika information shamari mavane zvamakarota shamari ambokudza chokwadi shamari chimwe chokwadi chandida kuudza mwangu unoziva kuti nini Sparks at normal days in life yangu kubva ndiri mupana ndichikura unoziva kuti nomama kaona pawiki nomama musvetezi cheti but ona kuti manje pasere yangu ndikadopinda nomama airport asana mumamire paairport wepeboys sorry ndimcelebrate ndakatounganirwa nemaself ndichidida mama sana gone because ini ndinotedzera commotion
ndakambopinda mubhora mune vanhu, bhora ikabva rapera. The next thing ndakatanga kutukwa futi. Kufarwa kwangu kwaya imhosva unoziva. Iyo commotion inotonawo nyaya. Mhosva yake anyanyodirwei. Weza mwana mai. Saka disorder dzese ndidze vanotrayawo kungondilukisawo fani. But ndokutendai futi. Hanimaiziya. Ndichiti aiwa imimi mune nhamo mucharasirwa kumatunhu asina mvura. Mwari ari kuona, Mwari anenge asinorara. Handanzo. Saka itori nyaya yekunyepa yekuti zono wakanga uri mutoilet wakazvivharidzira. Wangu. Itori nyaya yekunyepa. Ndimbokubvunza. Kasi kundonange ndiri pasita Madungwe. Saka ndoda nyaya dzekuputika kwemandege pakuti sei. Kana ndege ichiputika handimbobve ndakakuudzai. Ndokuudza kuti pseke wenyu handiende ndege ida kuputika. Endai ndotokutsiura kuti musakwire munoputikiro. Ndokudzidzisa munhu wese sebva munhu wese. Boka ndakati kunzi hazvinoti ini handikuti handiti Mwari wangu ndotaura naye sha. Ende inini I'm highly spiritually connected. Nani? Na Mwari. Amaziya ropa raJesu Kristu ndo rakata sei rakatemba. Andatemba tujuju kana tumangunzo kana tumachinyi. Weza mwana mai. Ndosaka ndichitaura kuti inini I'm not afraid. To say the truth. As long as ndichishumira zita raMwari randinokudza, Mwari Baba vandokudza inini. Hawafananyadzisa ka. Zvisikabva kuti Mwari haangambondichengete inini Sparks kusvika mugore ranhasi inini ndakafaita hondo hombe Sparks. Ndozonzi ndakupengera kuairport ndakurova hanzi akurova bhabu. Ndiri penewspaper ndakambobudisa ndakabatwa ndine madrugs. Gore ripi? Kumba kwani? Nyangwa vanonyeba wewe. Handakana nyaya yekunyeba yekunzi ndasungirwa madrugs. Why? I don't do such drugs. Kana ndichiita ndakamboita ndakaita ndasiyana nazvo. Ndakatofocus nezvimwe zvinhu mumomuchi mulife. Handika ini ndikokumbira kuti musaadrese nyaya yemadrugs. Handika sekunge pamwe nyaya yemadrugs ndo problem. Handwanzwa. Masekretary general ikoko wamona out there. Iyo kwagare nehama yako ichipenga mumba kweka kudzipa kwarara. Saka tinotaura kuti mukakwidze benzi ndege. Ko mudenzi kati ndada kuburuka. Madinga. Munoita sei? Nesimba rebenzi. Bozangu. Munhu mutema aripo pakutsikirira munhu. Saka inde chazvadzo kuti zvokuzvarota saka azvinatombobvira zvatombenge zviripo. Inyaya dzekunyepa. Right. Taisaona. Sparks. English kana kuti alright English yakabhendera kana kuti ishoni yakabhenda ndika. Yekuti handa papa apa is like ndotoda that I was waiting for something. Like ndani majezeka ndakata sei ndakamiswa chi maize mukoma ndatomndiko haufa mukoma ndika because ini ndotata ndikuita ma preparations ndika handika sapa 2000 ukareceive mari silent so 500 ni 100 yapo 600 but ndatonzi ndiende kushow handonzo alright dambokuza chinhu ani Sparks ndati kudzidzaka akuperi ende ukatodzidza upererwe futi handika usatambotiwoka ndiri kunzi chii bo mari yatimirwani diva the moment andopinda mundege handika ndambokubvunzai kuti pachine kuburuka alright unomboziva kuti kana kanda mundege kana promoter ndefoni yakandaiso vagara ake obva ndake anomwa tii zvake utambotora hot like kofika pachino utamboti ngwere teti nayo ngwere iripo inenge iripo ngwere handere yamndege alright kufunga kwakwe wewe majoza handika tiva ndoti akatombotizwa wajoza tichizofona boys wene kutamba katiketi ke 8 munhu ndingodzoka pachi padeni handika but wona manje ku-UK iyo ndinonga kuti wakumbi vanotokorobhesa futi motera mai wapedza futi kuimba vazvisa maona mai bozi vakunongokusiya wota sei the next thing wakuti ndakazotonozibatisa ndega kunodhipotwa vanhu ndonanzi kuti ndakazopengera ku-UK ndakazoiswa muchirori ndikanazotimirwa futi neshipi nosvika after 3 months but ukada kutsarisisa inini it's like I was the major part of this Bombokla show. I can tell it. I can see already chiki dzakaita kunani mwana ndokwaso apologize kwari soriwa muri mudhara wa 2K ndara kazobuda nesutu yawe vanenge vachimudza zvinhu zvisiri izvo
Alex manager wake anobira mudhara kubva kudhara mupenyu pamudhara azivi anonzisa ende nini ndongoti mudhara ngaramba amwe mumwe wanawo but tepi iya kana ari mufeso wake kana shamwari yake uya angasa mtrust ana mukadzi wake chacheka angoti munyenga uya nebrain ainayo mudhara aiwa sorry zvenyu ona mwangu ina ndinakatota ndege chiputika sorry ona mwangu Sparks ngati zviri fair kana munhu wese ari free kutaura zvaanoita se zvaanoda nechokwadi chake andika ini ndatoti ini nawana wakawa hanjanyanyozoti geji ravo riri kuna promoter here vauta support chimwe wako ana kutrainini but kwandiri nini chicha vanogena because ine kuti kuzenge ndisingabvume kumbunyikidzwa zvangu ndosaka ndakataura kuti ndege yenyu iyo ngaiende iyo ine basa rei ndege yenyu ini nendege chii chakakosha right ndona toimba rege yangu ndisina kukwira ndege unomboziva ndisina na problem kuti chi andoziva chakakosha kunge ndiri mupenyu kunge ndichifara nevandasiya inini kumba kwangu inini vanongari proud of inini andoanza kono ndasiya avo vane nzaya kumba andoanza muno muharare wosiya mukadzi ndazvarwa kuharare ungasiye mukadzi wako woenda kuengland usina una yauri uri mukadzi anonolaza murungu kauyu pastari yake ubva waziya mangu ari kuita zvese izvozvo nemajokisi evanhu aya vanopedzera vapinda kuti vakabata life yangu semaplies vamwe vanochituka mai vangu vane vachitaura kuti hapana mwana akapoya mwana wamai wanzisa asi kana iwo kanini ndakapoya ini nda kuti wakaita sei kufunga kwako ini nda kutaura wakanyeberwa nzi baba wako iloya iwo neparanoya wakatemba mbuya vako vanoroya ndozvanenda kuita sei zvopedza zvanzi mamarona benzi yaya but benzi rine masendenzi benzi parangoti haritsi kuuya mutambo wenyu hausina benzi vana vafari pasina benzi yake chipedza yakanyasema mutukudzi isaya na oriano fananzai mudzimu nezvipoko muri kumba kwenyu andika tore ngwere yekwamutoko nengwere yekumoroko futi andika ngwere dzemukelight dzese sai ngwere dzedzamada dzemukelight dzemakendolight andika ngwiro dzeblack neyewhite zvamada hatikurambidzei anomaziva but inini handisi kutarisa kumeso handisi kutarisa kuti kuborodhiu oright show yekugokwe mwana mai unoziva kuti ndakatododza mari yeshow yekugokwe why nainzi ndikabhuka uchi kuuk anza a lot of money sori zvenyu munobhadzira 2000 kuyachi mari yepagokwe tinotoirwa times 5 unoziva here ko pashurugwi ndopiwa mari pashurugwi oright ndichirwa papatakazipedza taurwa akanamba kwenzi tairwa skangi neskwani waza tatapiwa mari yakaipa pastage kupedza takudhumuka torwa skangi neswani imari itekete sei ukona mwangu unozinoitika panyaya kunakiro handikoza zvinoitika mwangu mari zvinoitika vanhu ndajaira kuonana nemari dzemushonga anzwisisa mari dzemashura anoziva but panguva yekuti ukaone wewe ukaona wani munhu kuti nokochanga wakamuvenga iyo uri munonga anopenga but at the same time ari kubhadhira 5000 yake yakakwana ndo mari yaanochaja handikunzwa here unotonozotika mutaurire kezimpani kaskini kati kachiita bhodhi ikavhara wanzisa mwana mai zvakatobata mumwe munhu handika mumwe make because adandoona inini ndiri kuya handanzi kunoenda netsikidzi vanotopanga kuti sinorimwa netsikidzi but iskini yedu inorimwa netsikidzi handadzi munewspaper zadzia vanotsikidzi kumba kwavo ndivavo zvoitadzi kumba tekunembapa ina ndabura ndambobai wanji zvaro ndane 34 years budisa joketi rasenekila chibudisa suspect yasenekila akamboba hauna uri busy wawawa takazoya kumba kwenyu muri kune pati ponzi pabiwa iwo kada unochungurudza ndokuita sei because ndine mwana handibvume kana manya chandikavenga kunyeberwa that's why inini ndisakwatsotara statement ndiri kunyeba wanzisa mwana mai ndikatokundikana nditoti pamba ndaisiwa nendege anowanza right bvunza mudzara mutarisi ndende patoyana naSt Louis yealbum rake trip yavafundisi anowanza right last show ndikanatsosvika kandege ndakasmaila ngati right ndendapinza vanhu pakona kupretoria handika isaka vanhu vakanatsodzaya bho imi bho but tati ire zimboko nozenengire ire tikarishaya panapa munonyeba maziya right
it's like vanhu vakasa upenyu hwapariski kuti vamwe vauka murenzi wavo vaitoti hasenikiri asiwonendeki aita sei batoza zvakaitika akasonendeki ende papo ndiri wrong ndakanonoka ndini waisa mwana mai ndangobudisa mari yangu ndinadadiri ndatenga matikets airlink wanzisa ndobva ndasiya ndata check in ndakadzokera hangu geto kwangu ndamboita hangu zvangu zvandoita zvangu zvekupenga nomunopengera kugeto kwangu kana tochetera tatanga kuaprocha masosha naairport road ipapo unoshamisika kuti iwe nyange wanyanga ndapita newe mbanje chedzera kuti ipapo ndikuramba handiwanzisa ndinokuramba zvechokwadi bcause ine sina katurikwa wanzisa mwana mai ine ndisina kana ka evidence wanzisa mwana mai kufunga kwakwewo nenyaya dzechitaurikedzi saka maneighborhood maona kuti tikasangana naye tinomubata anenge ane madrugs but handisi benza handisi mwana wasabhuku wekuti nini ndikaedzanzi ndakazobatwa nine mbanje ndine chakati muhomwe pakuita safe kuti ndoda kukwira ndege right aziva mwana mai saka ameno ini nangu zvekunzanzi ndarota ndege ichiputika ndajaira bcause inini ndozvokunyepa sometimes makatuni angu unomaona akazara makondendi angu vamata zvavandonani nayo saka just let them be kana ivo vakaona kuti tikadhirisana nyaya tichidaro ko vaidi kutaura kuti mboko iyo yati iri kuda 300 chete kuti ndipinde mundege vakunditanzi toitumira iye tikashaya mari isusu kwabva vakanda but mari yakandikwa pai mupuri madhivha futi dhivha uyauya manager wabuloti uyauya ndiyakanzwa kuti right muri basic labhalabha takazombowa 300 but handakutoipiwa 300 yachini namwana nhasi dhivha wacho kudhivha ngasiri paairport angasipo ekaripo paairport ndemuna ndimbunyikidza kuti ndiende waisa ndemuna ndimbunyikidza yeye mwana mai kumbunyikidza kuti ndiende asi yakanyepa kuti mukomana kuti akaruta chichi obvious hatingamboti munhu ari kuda ndani akandinzwa ndichirota ndege inini ndege inoroterwei wena kufunga kwako chatama wedreams inini thank you nekuti tora for granted but mukanatsoziva pamwe pacho kuti hanzi nhamo inoita se inodzidzisa indine zvandikatomboitawo zvekupenga nekeria yangu but not makore anayo sparks kana sparks andithink unotone right ekutondiranga semukoma wangu waizama wangu because you know me zvandingori inini zvekandingori bodhara ndo zvandingori mwana mai aisa usaudzwe nawanhu yesane ndazodai so azoita sese chimoziva kuti inini ndakafitwa nekupomerwa nyaya handaziva why promoter haana kuadresa hanti akamutengera tuma tickets alright ko kubva pakutanga maidi kutengera rake na DJ wake makazowana iri watengera senekera tuma tickets musati manzi kuti handasiwane ndege ndakaramba kuira mundege mari yangu isati yauya chete but sara yangu zvese zvaita check-in I think mapromoter anofana kupa vanhu deposit yavo before right wakapenga izvozvo zviri professional kuti iwo hauzoti blame handanzwa because ini samwe nemari yangu ndakapiwa pakapo irizenye kutorevha munhu wenge iripo mari yangu yasikwanakana hafu and ndaiziva kuti nini nemacalculations avo inga vakuita ekupenga pasina na sendi randadzoka nayo sadota 3 days mune nenzara here nguiki ndikuudza kuti last sendi ndakabata lofu irini lofu ndakabata zilofu risina namasamba pasina na tii kana masamba ndakangobhuritsa ukambureke mukete uyaya yemuhoteo handaziva netumatibek sati netumashuga toita tumasachis ati ndakadwa katii kangu nezichingwa zinoslice kwada iri masenzi inini nawo undiwane urarama but ndiri kueurope wanzwa ndiri kuchi ndiri kueurope last time handambowana apleasing experience zvasiyana nepaipai pane ndiri kubirmingham ndikuita sei paipa netimaoni mari ndikuita sei kumuka mari waza wangu every kana atmosphere popoenda pekutanga paipai paipai ngatiti it's one of my best life moments alright
because panguva it's like nenda kuonero ndiri from afar ndiri ku North Pole ndichimbonatsombonero ini ndandamboonawo kuti saka waiza kuona mai waiziya zvakarwadza timu yakatasa yakawanda ende wakawanda nebitterness saka uzoti zvinoda kuti pasimao yangu pepe inofanenge ichibuda risimao yekusekonza anotandeke anonzisa haifaniri kutaurika kuti aiwa but uyu kauyu akatonyimwa kana nama but aitoti dizevo anonzisa maungu uyu hapana kolabora hapana tisi asina domboimba kolabo naye and almost sesa nemba kolabo naye hit song havadi kuzvitaura imboko zvake but zvemanje manje ndegodhansi wari kuita se watiri kunzwa wanzisa vamwe vakabudisa namba dzakauta namulambo ndimulambo kakarira 2 hours 3 hours mashowers akusina andika tatakuza kuti imbiri yakudhara handaiziva mangu yeye kuti munhu akavirikidza zishoti rebrown zichini anoita dzungu nekavhesi kakawaiza gore rese kuti muri kutokariply one verse pakuita sei isusu takaona maartist akawanda achityorwa pamike pepe waiza mwana mai kwete zvekunyenyedzerwa kana zvekuita zvazvoti munhu anomboti eke onokanda ohwanda waiza mangu wangu pamhanda yaya panda vanonzi varume vakashinga vanota se vanongoziva kungozvipedza chi kunoreredzizisauro reretonge animal kwavari ndinebere kombesheneka yangeri give yesteyaya sauro yangani makeke zvake ndokuita sei ndokuti ndokurwa nemukadzi wako ufanenge uchitoita rudo uchiandastenda nemukadzi kauyu hauzofana utoita sei zvinomochiki watoandastenda taiwa hamukadzi angonanga achitaurisa ake but abo kanga tingomusiya akadaro andoizi nga tingomusiya ambo kunsetetoone zvake nekaupenyu kake achita sei asomekewo pamwe pacho ndakaona ndinotibve pane kuike ndakaona anzani uyu blot aifara achimoka achiti kuti ndege yoputika achiti motichiona zvimaona mavideos aya as long as inini ndisiri foolish and you can't hold me responsible for that statement but if you want to make it mine you can make it mine but parichazonokumbukira iwe jiroroka ndanditi futi nini ndakutuka mai vemunhu like pepa pakatanga tatonge ndiwo vamakristu vakuti ndiri kutukana mai vani vavo but ndatuka mai vavo ndakatuka ivo ndakaudza kuti aiwa kana muchiziva kuti masaradhi anotonga kuzimbabwe anotonga mbeya vako iwewe anonzisa vaitotongawo pamwe zvechokwadi buza ungambosimudza kuti masaradhi ari kutonga maitongwa nemasaradhi wondozvamenyebero nzisi usine suwo isati nasabhuku kwadarishamwe siri zvake nenyaya dzake zvekundimoka zvekundiita sei vachinditya vachindiprovhoka zvekundidhisira kuri vachinditya vachiita sei vachiita godo handi kunyeberi vaivaka vachadya nhuko dzezvironda kwakashaya zvironda vachaita sei vachaunda apo vagara vakaunda indonda ndo vatichaperekedza kunge mahundi ndinichamaendesa kuri yebhenini ndichisvika ndichinzi nasecretarian ini ndidzokere kumba zvangu ndati ndokliniki kuti ndanzi ndinonzineso secretary maiziya sablori ndafana uchamuperekedza ndichamuperekedza ndini remember ka mayouth akaya anytime they get into the trouble ka isusu tinopedza futi taonekwa tiri papo futi support yapane yedu hatinanguva papazimongo dzari kwasovarasa chavanogona ivo kumukani fane gore kuti ndakatoenda kuranda ninini ivo vasinobvira vambonana ujosa mucity sports chakaitika because blot aiti zvone njema akatya kuuya pastage kucity sports chakazi munhu yazondisanagoda kunzwa from horses mouth sparks senikila atya kuuya pastage alright iwe saka wafunga kuti mupanhu nemasava ake atotyisa senikila kuuya kucity sports yoenda kufunga anything usafunga anything wakuona chima ndikutauriri pepa ndipamwe pando ili nyaya iyoyo to be honest ndakaipa manager wangu blame unodziso manager wangu ndakatoshamisa ndichifonerwa kana makupi ndichidzowa background yesong yangu alright bapasina kucommunicate na ovi opana mumutauro ndasvike
ende ina nambu angorati mupenyu wangu dzene renyu nderei redo introduce munhu asati asvika asi vamwe vasvika Sparks papa kakawanda Sparks ndichizvimba papa ndizopinda na 6 pa stage na 6 am kwachena wanzisere mwana mai pakuti uyo akatotanga kudato ndimi kuimba antry by all means kuti inini sati zita se but asa zvamboitika because iye akatoimba chasara kana kuda inini kuti vanata se vaende ndo asa ndozvanokabhadzara chi mari papa akandiitira pono and boss akandipengera kuti ngini ina ndichamari yake vangazoita andipenge naye good andipenge naye andibike style rangu ngini naye iye pamwe chete aisa ina towirirani ina nakire nekusave professional kwavo nemhepo dzava nadzo dzekusunga vanhu mari pozona una disirere ronakidza nemunhu ari kuziva kuti Sparks topana kuwachisana but inini ndichitobooneka bhuru kangu nemhuri dzangu 6 nechi andona mama mai andakati ininika ndinakirwa nekutsomana newe paSFM takunzoreti chiuya mangwana ne11 kuofisi kunotaura mari tosvika pamwe pacho tanzi aiwa ene munotaura muri 2 alright timopai mukana kuti mutaure muri 2 kuti musimisane kuti mdara tatikuda zvakati nezvakati nezvakati kana iri payment wese but munhu anobati handi tinofunga handika mangwana tozvinazita se ndatogerera pamwe zvinobati ari kufungawo kuti toisa mari iyi panera but unobva uzoona munhu nekuramba akata se akanyarara which means dhira asitase but at the same time ari kuti akasvika pasvika makamanya zvakamara anoona mapana ndiye kucheguta anobasa ndisazvatata kwarere kutori kwedu kumbari kwedu kwe vaisa mungu bosisa ndinakuita kokuuya unge iwo vachikuburuka mabhazi kwarisape pepe vaisa mwana mai hatimbodombodhisa mumwe munhu nebackground yake kwaanobva but ndangoedza kutaura kuti kana isusu takubhirwa kwarisape kune mumwe munhu azotimupukira isusu pakutanzita a very big problem and the problem iyoyewa mpana yeye achazokunetsai kuadresa uyu wanzisa bo samwe mpana kauyu haasopana chinhu chasinoita chinonyadzisa isusu mabadman kumwe chete akangoti akarerutsa dhiri redu wanzisa kusvika inini samwe wakaafektwa padhiri rikei ndataafektwa because of pamwe iye mastandards ake nekakusarongeka kake nekakusiya nendege iye akatosiwa nendege futi papapo anomboziya iye akatosiwa nechi but iye akanyadzira zvinotaurwa but sanikira ndamona kuti kunenge watopa gamba kana sanikira hana kuya kushova anonziza but ndatadza kumita chi ende vanhu vataura kuti ina handivaimpresi ndozvandatoona inini ende vataura kuti ina handibasa either to come or not handika handabasa handika but look what happened iko zvino yakunzi akarota kuti handichi ndege inoputika ndege inonatoputika zvochokwadi pakuti ti muzviroto zvangu ine ndikazvirota who are you kuti ndiushare dream rangu newe handopenga kushare ma special dreams but ndikatopuwa dream rakadaro ini semunhu anoziva kufunga ndikuudza eka kuti ndiponese munhu wese arimo nakana monteerera but ini nendataura zvandatoona mwari bcause havangamboudzwa kunzi yoke apa pane njodzi ndobva ndada kuzviitira ndega ndizvisafe but ndendaudzwa ndiponese chi ponese vanhu saka haasori zvenyu inini ndiri zvandiri ndiri rules ndiri zvandiri kana mune matanho amuchatora torai matanho enyu ndine utano ini ndiri pano ina ndakanobotiza ndichinje sinemu muchatondoona kana muchiti ndakadhakwa chenjerei pamuchaya 2013 ndiripo futi muchoti ndakadhakwa but ini zvinhu zvangu ndichinanganisa weza mwana mai ibozi ndikuziva kwandikubva kwandikuenda saka maweksi pakatirongere chii maweksi takanzwa pane ngoma renyu natami big tune so ndaizvita jealous boss tami icrash yangu nezvona makakula naye chipa easy neman there's a connection weza yemaweeks weza sometimes yangeniseko experience yekushare connection it was a good experience andeze but remember inini ndimuna jaira sangana nana ndingachingoti tichipanyana tisangana nano tobatana takabatana mahuru tatsipa tetesandika but apa different zone ndombe nomstudio manager praise and ndomboona mkomaja praise ndombowaza ndomboona kana ma portrait ma awards machichichi andanza ndina road niyoka and over ndita redeem
irere ture kuti two singles andika is experience makaita song kulimita touch ene ndimama nditene mamwe machuni ari koko lazima anaona na ametitwa zvakanaka sitendeke nemwana asikanaka inini ndatika vakakomboyerwa vanoziva kukosha kwake manzo because amikairi yangi rozi yehondo ane basa rake ranoshanda mukingdom majanja anonzisa mwana mai saka chongoziva wega kuti pamwe pacho zvinhu ndakangonzwa namwari zvichavekoka let it be because hapana chaunokwanisa kuita iwewe chinhu chamisa aujabless no man abombokura twati totoziva kuti mwana yavanomuda zvino vakuna vakatatiwengera izvozvo kuti senchiparo but inini ndinangovhaibha tese musically nditori nechimoko changu handifungi kuti yanga share boyfriend not if pamwe maboyfriends handisi kuti ndikuti ndozvazvo but ndikuti pamwe handimanzisa boys and I think futi cho chandakaona dekunzi inini ndine brain ngeyamunayo I think project yati yatadza kuipedza because nyaya dzerudo zvinonetsa because iwe kana wakuimba nengweri ungazoima ngwana wabumba na blood udotera data sei kana bane ngwere ndatenda zvangu ndaona kuti mna collab makaita na Ritz chuni labuda na Ritz andika ndine also ndine collab na Chipo Muchengwa andika ndine reggae music again inonzi ndiri kinda wasingafe vakakunda ndiri kinda wasingafe vakakunda alright ibrand tune is a reggae tune alright man sana budani na mangoma mangoma aya ngatiti some of mangoma acho already atori circulation like rinonzi PDD riro ma challenge bachi TikTok and chichichi ameza katika promo but tukugadzira ma visuals niko tunena busy mako andeze busy man munozati pa game rake pakuziya balance weki aya big up manje kuti iko zvino even ma video atachengeta izvi mandenya uzvipopo one mandenya so tichiti kune vanoti supporta aya brand redu isu arisikuruza value noti tinoenda ku London keke maya ku London isu ndichadziza concept yacho kuya manje kuti zvichinova manje mangu zvinotoda kushandisa kuti kuraidha pamusoro pembiri yangu ane kuti mimi ndimite ka profit kekabhawa keku England kuti saka zvingakoste life yangu iri izvozvo azvikoste life yengwere saka sori zvenyu ini ndati mangoma nchata se changukupa iwe kwapana kana chialbum kana chiep chira kuya chiripo I'm thinking kuti ngomba ndachirelease because already tell the truth ndine mamwe anenge 60 foot ma albums angoti pa masong atakachengeta tikarecord arimo database redu wanziza mangu mamwe acho tese tinotomaziya because mande yedu mamwe acho tomaridza is my favorite songs edu pazuva maze so we put plenty of options wanziza alright it's only a matter of kuchoose and the west panotika zvemanyaya ndopandofara ndobuda shavi pakuti already patone 12 amateur manamba kuti akutotaurwa nezvenyaya dzakadodaro ipapapa saka mirone noise yacho ipapapa kune manamba rangu raoskidi rinonzi shisha oskidi akabva achitese achitiza namba ndakarekoda 2021 kune mamwe 47 ramchiziya obva muri kwa passion java 7 manamba sofa kari pabuda 3 pane zvinokunda sei neinonzi shisha nainza shisha mawa right ende kutotanga panguva dzakadai so ukabvunza algorithm yapano kunyebera risenekera abudisa rimwe almost every day saka samangoma aya tichazonge tichimaona here pa YouTube pa YouTube channel yenyu chaichaibo zinoda kuti YouTube channel yenyu from zvandapiwa naBezio panapa YouTube channel yedu yakanzi Ngwere Silent Killer exactly yakanzi Ngwere Silent Killer saka channel chiona maweeks enyu panzvimbo 1 ko pane mamwe atachimboona ndanani right inini I always respect munhu wese nebasa rake randase ranoita I know I'm a good singer but
I'm not a very good blogger. Yeah, man. Ananzisa. You can find out kuti YouTube yangu inini yangu ya original senikira ine 10k subscribers, but Ghost inoranona na shitwa nyama yaro iri kuma 40. andazvona manje. So you can find out kuti ipapoka inini handisi good content creator, but good content creator, but amuzogona kuzviuploada kuzvimane kuti ndigone sorry yako ndakadzidza kupera vese kusvika palevel rekuti inini ndinotovaratidza mafeatures andana, but I respect, right, kana iwe uri keeper aukadoneta ndigona tamba pamid futi waandasina mwangu, but sometimes unotamba totally pamid, but uri best pakuta sei andaiza. Saka ini futi ndati saka understand about kuti aiwa organic content andiya inokwanisa kuendesa art kumberi andaiza. Ndisa nditi ndakasimudzwa nepasapasa kwete paredio andiya pasapasa piracy unza mwangu ndoti ndakandipinza chi muzvino kwete redio. Unomboziva redio vakatoziva kuzondikumbira machuna angu ndakunzanzi mapisi zvinyasira ndati sori zvenyu sai mangome mastreets akadaro imimi chiri dzemageto gospel avadi futi avadi kupromota geto gospel music yangu, but at the same time aya hanzi anonyasira. Saka urondiita sene machuna anyasira handimbopinda kaine chuna anyasira ku radio odzo kune vamwe anotofungidzira ndo zvandotoita. Saka aindotegeto gospel takaona ende geto gospel ina mangoma ari good zikatumba ena nhasi anobuda iyo zati pamwedzi anokwanise kuti ndidzi mwedzi wapera musambotora geto gospel azviti bcause ndo mama alright ngati ndo another layer ramwe ndinazoziva kuti ndiri good at, but vanhu vakawanda just out it. I think mashoti kana muZimbabwe unomandika watofarira vanonga vachitofarira iwayo maroo iwayo Exactly. ndovanozoita mbiri obva wafunga kuti iwe uri wechi uri izvozvo zvafanira kuti kona chinhu ndine podcast yandoita inini ndakangodaidza 3 mahure angona but ndowakabva aputika navo vanhu vakundirifira semunhu anofarira mahure sterek but ndine zvimwe zvakawanda zvandoita soti nandoda mahure futi fange ve padhuze nekuyi hatazi mastaira bos pane vamwe vanoita chisinichi chekumerura kuurura guri meze mwangu iwo nemahure ako hauna mubhira mutaura zvekupurika kwendege dzasarinkira apa wanzisa. Saka futi iwo nemahure ako futika unofanira kurespectwa iwewe neati yako yemahure. Kana ndisinganakirwi unofanira kungoti skip ndakasiyana nani kutokomenda futi uchi disrespecta kudena waziva kujairira ina handinzwe. Let me tell you good example. Ina handinzwe vanhu vakawanda vanoimba right, good example. Handinzwe music yaSeekers wanzisa inini wanzisa ijangi kwandiri ndokasa kuirijusa kuany value yandoida pasi pese pandoisa ndinoisa pasi pebhutsa na pasi pechinyi wanzisa nyange mukadotira zvinenge kuti amupe makandiconvinsa kuti music iyoyi kwandiri imake sense autoifile kana munyatsowirirana mimi maya hatinyaya kuti isusu ini ndiri allergic yezvinhu basa wanzisa inini handina kuita zviri basic. That's why ininopa creativity dzangu handisi basic yeze kuzvibvuma kana kusazvibvuma ina ndinokuti nini ndinewo malyrics ari better anosound abetter especially mugeneration yatavi andika iko zvinhu kana makambotikunda paipai muchiri kushandisa gimmicks dzichishanda iko zvinhu hatina gimmicks zvinoshanda waziva ina chisport yacho ndatopa kurimedana nayo kuti beji one mufana akangoti chichibetai andika tione kuti ndiani ari beta anonzisa ende ndakazvipikira kuti inini hachasunga pano pasi ndakasunga nekudenga baba ende vaipenga pano pasi vachapengera futi uchi nangu mbingo rangu zvangu zisati takaonekwa maziso angu ndichatanga kuzanzi asati abwaira oraiti mudara pane nyaya yamatara yakanaka simatoita matara kuti mimi munhu angada kukubhukai vanokuwanai mimi amatokwanisa kuwana nhamba dzekuti kana pane mane dhiri
anokwanisa kubata achikonfirma kwamuri kuti dhiri ndiripo dhiri ndokwanisa kuriita kana tosokwanisa kuriita kuti taavoid pamwe pacho pane pachinzi mari dzazodyiwana nadhiva dzazodyiwana mari mugara ngonanga kune munhu wani kumuridzi wayo kuita kuti kana paine chinenge chizoitika hapana mamwe mazita anenge asingakuzobuda zvinongonanga achinzi saidike ndakataura naye nini akati zvakati ende inini nawo wangu anoshanda nawo ndotoprefera kutoti ukatoona uri munhu kuti munhu antaura newe nezvedzira senikila wobva wamutorera zvauri kufunga iwewe ipapo ndipo chingwabviringidza dhiri rako futi iwewe nerangu ina ndizosekerere kuti ukubviringidza dhiri rangu papacho unosara une mhosva uri pamheni mazamana mai pachina ndikapinzwe zita busy nezvinyaya zvamwana nomiriro dzanguka wazamana mai mari yemunhu ine nhamba dzangu 0777 15 1991 unadzokorodza futi 0777 15 1991 samu rezimbabwe I think ngwere yava clear yatotaura nhamba dzavo kana pachinge paina anoda dhiri nengwere anobata panhamba idzodzo asi I think pamwe pacho kungofono mongoti kukonfirma chete kuti nani kana ngokonfirma chete kuti muri kuziziya here plus zvimwe zvinobohwa nezvoti manofona bva kuti ngwere chimwe ndiona freestyle nyange kuma2 pakuta sei ini ndokumbiro zvangu matsoma asingasandifoneri handika uchandifoneri kuti ndodzo ndakapenga ndoziya sando ndinadzo mumba hobho mahama ega ega ndicho chazvipiki zvazoti ndodzengakumatasa mariosaidza mangu oyo saka zvokuti makapenga mukuziziya eni nhamba idzi ndedzebusiness ndakatopenga kutozvika pakuzonzi aiwa uyu anyanyopenga ngachienda kupsychiatric uriyo nekupenga chete satoramba dangozonzi wakapenga sorry zvenyu vese chantaura zvokuti ndakapenga nechononga wari nditi uri kupenga ndakakufunga saka munhu wese achafana asandikira panhamba dzataura idzi achiti akapenga kune kutodena atinga apa tombodo business because zvinozokumisa zvakubohwa kufona panzi munhu wera freestyle shagaya imbodewo hauka ndikakurere freestyle kutodyawo sadza kuti ngelimbogaro pasi ndiji handisi kuita izvozvo panguva iyoyo pazoona iwo pandingaimbire iwe uri one kokuma kwendi ndodi kuimbira mumba kwedu zvangu kana ndichidini kapuribhoni kuimbira mwani dzasai chiti kana ndichiimba ipapo ndakafutanwa kuva nezuru mabloga mangani machichi handaza ini chachahanza ndatozurura ndimutanga ndamborilifa stress yangu pasa ndikamhanyire danano kumoposta ndaida kuudza vanhu my own side of story ini ndangozoti kana uchibhiliva isusu wait for us isi hatisingade kuti isi hatingaatema decisions based on my emotions andonzisa mwana mai pampacho handine hasha nditombomira nditi cool down but dendakata live pepe angana mawani kana iye handifunga kuti mupenyu ati akandionaka aindivenga but zvinobuda mukanwa unomuzati muromo ndokuisira nzou umu muvhasi umu nemuromo ndokuisira ndaisa nzou ngomo ndondaisa mbegi ndondaenda nayo ndaisa mupiriji futi totori nemuromo muromo unoekta mamano mai muromo hauna zvausingaiti but chatiitika na wani panobvaona kuti baba upenyu hwakaoma ndaraga because of time maybe I know kuti madam maybe vanoda kuenda chichiche pasina ya madam inini ndinangoti hanguka kana makatemza kwana nditotendawo mazuva ano ndidati nonora pabasa ndati ndachaisa saka ndisiri kuramba futi kushanda overtime ndozvestori sometimes kuti isusu kuti ndione kageni kangu kuti ndikwaso kuho 2 buckets pondifanira kutanga ndati 300 hectares ndimona 2 buckets chisi saka ndida kuti asei ndida kuti muzotika I need 300 hectares ndibude netuchi saka ndadata yaite 12 nditega hectares anoita kuti ndibude nechi ndio simple equation yangu ini but mdara maworks abamchurova ende maworks nyangu nakizira sasa asi kwabuda ritz kwabuda shisha ende masong ese wari kuperforma very paipisi pa YouTube ma1 indenya kote zvokunepa indenya haindenya masong Zimbabwe yakazokwinda neKenya zvayo azvide tisitemirira Zimbabwe pazona chimwe chino chakakanganwa ndakazodiscover kuti vanhu vada kuti ndiende kuBirmingham musupedzere Zimbabwe
independence kamuzona kupira Right, Zimbabwe. Thanks for watching. Thanks for supporting Nandinaji Mbwere. Don't forget to subscribe, like, and share.